Muri yeZimbabwe aiwa chikwadi chazobuda ZANU-PF yazopupura pachena ikatira kuti aiwa Promise Mkwananzi is our planned CIO watakaplanda kuti azodonedza vaNelson Chamisa. Muri yeZimbabwe aiwa gore rino pakashata. Sati ndirambe nenyaya iyi, sati tapinda mukati nenyaya iyi ndokudzebva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tombochiona maupdates andokupa pana paZim News Live. Nekuti tinoona kuti Promise Mkwananzi anouya patwitter hendo paakanyora achiti please disregard the lies and falsehoods being spread by Hopo and his cabal formally with us. I am not and have never had any associations with the CIO or any organ of the state. At the same time of my purported bounty by the police, I had no single standing warrant of arrest. Saka apedza kutira post yachiti aiwa inini andinei nechekuita neCIO. Tinoona kuti maZANU-PF patriots vanouya vachireplya papost yapostwa naPromise Mkwananzi vachiti you are lying Promise. maZANU-PF patriots ari kutaura achiti you are lying Promise, chii nekunyepa vanhu imi. And then mwana achipindura achiti saka you are confirming that he is yours. Ndobva vapindura neZANU-PF patriots vachiti we embrace everyone, try it, we welcome you. Zvanyatsobuda pachena kuti aiwa vakutonyatsotora chikwadi chekuti Promise Mkwananzi usavirevera vanhu nhema, uri mumwe wedu. Promise Mkwananzi mabasa ako angozviprovha wega kuti aiwa iwewe une chekuita nemaCIO. Aiwa muri yeZimbabwe ndonyaya takutupa pakurei nhasi. Pinda mucomment section medu mutudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa musakaona kusubscribe kulike channel tina on the bell icon. Tombochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.